basara ndapiwa na Jesu, rekutaka warasika, kuti watoke mumba ya Jehova, mutoro Jesu andipa. Tichaparaza, shakake kwese munika, Jesu kwese, chanzi tumachini tungamira, Mana Jesu Kristu mambo Apo simbarangura da kupera Basarisa tirapera Deja kumbira kuti andibate Disi mendi mufambire Deja baraza Mana Jesu Kristu mambo asindikafa asati auya basarake karifambe dino namata kutinganifire Jesu Kristu Tichaparaza Shakake kwese munika Jesu kwese chanzi tungachini tungamira Nijayanja Ubakari wenika Ndino vimba na Jesu Kristu mambo Tichaparaza Shakake kwese munika Mana Jesu Kristu mambo Nichaparaza Kwese munika Jesu kwese Chezi tumachini tungamira Nijayanja Mana Jesu Kristu mambo Nichaparaza Kwese munika Jesu kwese Chezi tumachini tungamira Nijayanja Ulakari wenika Ndinobi Mana Jesu Kristu Tunautenda Mwari nikuchengetwa kwataitwa nawo nemukana wavatipa kuti tidzidze kubva mukati meshoko rawo mukati menguva ino ngative nenguva yekunamata baba vedu vakatendeka vari kudenga munyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi tinouya kwamuri nekuti ndimi Mwari wedu tinouyazve kwamuri kutsvaka simba nenyasha dzekugona kududzira shoko renyu tibatsireiwo mumire panomira munhu agokwanisa kumira nemi imi Mwari muri mududziri weshoko murangarire nevana venyu vese vari muno vachateerera nevakateerera Mwari wekudenga mutisanganise tese munyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi amen. Nhasi tiri kutarisa imwe yenyaya inotariswa zvakasiyana nevanhu. Number one, vanoiti yakakosha nyaya iyi vanozosangana nechallenge paimplementation. Vamwe vanonge vachiti nyaya iyi yakakosha but tozopedzisira tichiona kuti hapana futi anoikwanisa
vamwe nekuda kwekuoma kwenyaya yacho vakangozongotenderana kuti zvakapera hazvichashandi. Totarisa pamusoro pemutemo waMwari, the law of God, chapter 14 verse 15, John 14 verse 15, John. Yes. Ndi Jesu ari kutaura. Saka chaita kuti for the purposes of this study ndichatanga ndiri ku New Testament zviri deliberate nekuti zvinoita sekuti nyaya yemutemo it's an Old Testament thing. Now Jesu ari kutaura pana chapter 15 ari kutaura pamusoro pekuti mukaitanga kuvhesi ya 1 ndopaakanga achiti ndinoenda kumusha kunokugadzirirai pekugara. Mukanoitsvaka kuzasi kunana vhesi around 6 uko Philipi ndopaakati ishe tiratidzei baba zvigotiringana. Jesu akati kwaari ndakava newe nguva yakareba kudai Philipi, hausati wandiziva here? Ndinoti aona ini aona ani aona baba. Hautendi here kuti ini ndiri muna baba nababa vari mandiri? Saka mukaramba muchiiverenga ndopaari kuzoti iye kana imimi muchindida muchachengeta mitemo yaani yangu. Zviri kunzwika chisanganidzo naMwari. Now kana tiri kutaura pamusoro pemutemo muchazoona kuti mubhaibheri mamine mitemo yakawanda. Kana muchiitanga ku Old Testament kwanga kuine mitemo yakasiyana siyana, but isusu tiri kutarisa specifically the Decalogue, 10 commandments ndodzatiri kudzidza nezvadzo. Now endai munotarisa chapter Proverbs chapter 6 verse 23. Chapter 6 verse 23 ine pfungwa imwe yatiri kuda inotsanangura kana kuti ine description yainopa kana analogy yainopa mutemo 2 inoti kudini? Murayiro ndiwo mwenje, murayiro chiedza. Iri kunzwika here chisanganidzo naMwari. Murayiro ndiwo mwenje, murau ndiwo chinyi? Chiedza. Saka chapter 5 verse 17, chapter 5 verse 17 yaMateo, Jesu anoti kudini? Musafunga kuti ndakauya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kudini? Kuzadzisa. Saka Jesu ari kuti handina kuuya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. In other words, ari kuti I did not come so that people do away with the law. Ari kuti I did not come to make invalid the letter of the law. Handina kuuya kuzopokana nezvaitaurwa nemutemo, asi ndakauya kuzozadzisa mutemo. How did he come to fulfill the law? Kana muchitarisa chapter 1 iyoyo yaJohn, muchitarisa chapter 1 yaJohn, mukanotarisa pavhesi ya 14 inotanga yati pavhesi ya 1, pakutanga kwanga kuine shoko. Shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Irori pakutanga rakanga riri kunani? Kuna Mwari. Kana mukanotarisa vhesi 14 inoti shoko rakazove nyama rikagara pakati pedu. Yes. Good. Saka paari kuti ndakauya kuzozadzisa murayiro, ari kuti iye shoko zvakanga zviri kumbotaurwa zvichiverengwa zviri pamutemo, John ari kuti zvaiverengwa zvakazova nyama. In other words, Christ became the word. Akauya kuzoratidza kuti zvakanyorwa mushoko zvinoraramika uye zvakanyorwa mushoko zvipenyu. Tereresai munzwe chisanganidzo naMwari. Ndoda kuti mutarise verse 17 yaJohn 1 iyoyo. Anoti iye mutemo murayiro wakapiwa naMozisi, nyasha nezvokwadi zvikauya naJesu Kristu. Mirai, hanzi mutemo, haasi kuti mutemo wanga uri waMozisi. Halo?
Yes, Moses is associated with the law. Nekuti ndiye akauya nawo achibva mugomo. Saka ari kunzi mutemo wakauya na Moses achibvepi nawo kuna Mwari. Mutemo hauzi wa Moses. Mutemo ndewani? Ndewa Mwari. Asi akauya nemutemo kuvanhu ndi Moses. Zvikanzi kuvanhu vamwe chete ivavo kwakazouya nyasha nezvokwadi zvichiuya nani naJesu Kristu. Muri pesaka dzonamari. Saka Jesu kuna Matthew ari kuti inini pamunondinzwa kuna John kuti ndakauya nenyasha nezvokwadi, handina kuuya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. Kana achitaura vaprofita, mumwe wevaprofita ari kutaura ndi Mozisi. Saka Bhaibheri parinoti nyasha nezvokwadi yakauya naJesu Kristu rinoreva kuti kudini. Kana muchiverenga imwe ndima, Jesu anoti I am the truth. Zviri kurehwa neshoko raMwari ndezvekuti Jesu akauya kuzorarama zvaitaurwa neshoko raMwari, number 1. Number 2, it is through Jesus Christ that we all receive the grace. Saka pari kutaurwa nyaya iyi, ngatisahendla nyasha nezvokwadi tichisiya mutemo. Zvazvinoreva ndezvekuti pamutemo waMwari panoda truth and grace. Saka Jesu ari kunzi akauya nenyasha nezvokwadi. Ngatitarise iyi 1 John chapter 2. 1 John chapter 2. 1 John chapter 2. Mutemo wakakosha here kuchengeta. Jesu akatifira akauya nenyasha nezvokwadi. Zviri kureva here kuti Jesu ari kuti mutemo hauchashandi. 1 John chapter 2 verse 4. Yes. Uyo anoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake murevi wenhema, zvokwadi haizi maari. Dai manga mine time. Manyai chapter 24 Matthew. Manyai chapter 24 Matthew. It should be around verse 24, verse 24. Yes. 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 Good. Saka chichavinga vaprofita venhema nana Kristu venhema kutsvaga kutsausa vanhu. Saka umwe anonzi Kristu wenhema ndiye ari kutaurwa na 1 John kuti kana uchiti ndinomuziva usingachengeti mirayiro yake. Zviri kureva kuti mumazuva ekupedzisira, munguva dzekutenda kwevanhu, vanhu vachagamuchidzwa Jesu asine ine mutemo. Muri kunzwisisa? Nekuti vhesi yati anoti ndakagamuchira Jesu Kristu asi asingararami sezvinoreva mitemo yaJesu Kristu wacho, munhu uyu murevi wechinyi? Wenhema. Zvinoreva kuti Jesu waakagamuchira haasiri iye. Ndauya kuzopindura mubvunzo uyu nenhau yekuti pane hondo yekuti vamwe vanoti aiwa isusu we are born again Christians takagamuchira Jesu. Bhaibheri riri kuti kana wakagamuchira Jesu asi usingachengeti mitemo yaMwari, Jesu wawakagamuchidzwa haasiri. Saka chinonzi nyasha dzaMwari chii? 1 John chapter 5 verse 3. 1 John chapter 5. Yes. Rudo rwaMwari ndeurwu kuti tichengete mirayiro yake. Mina ndoda kuti ndiiverenge nechirungu. Inoti this is the love of God. Hello? Pana shikapo. This is the love of God, that we keep his commandments. That expression. Inoti saka neshona yaifanyana kuti uru ndiro rudo rwaMwari. Kuti saka kana Bhaibheri chiti Mwari akatida, chimwe chaakatidira nekutipa Jesu Kristu
kuti tigogona kuchengeta mitemo yake. Hapana kuzvinzwa. Mwari haana kutipa Jesu kuti tigofadza Jesu nekuchengeta mitemo. Mwari akaona limitation yedu pakuchengetwa kwemitemo. Ndobva aratidza rudo rwake nekutipa Jesu anogona kutibatsira kuchengeta mitemo. Handisunzikwa. Vhesi iri kuti rudo rwaMwari runoratidzwa pakuti kudini. Rudo rwaMwari rwakanga ruri rwekuti tigone kuchengeta mitemo yake. Ngatitarise Ezekiel. Jeremiah chapter 31 verse 33. Ndiri kutaura, mind you, nyaya yenyasha yegrace haizi topic yeku-New Testament. Nyasha hadzitangiri ku-New Testament. Kana uchinoverenga pamutemo ine 10 panonzi iwe usava nevamwe vaMwari kunze kwangu, usazvigadzirira mufananidzo, usapfugamira izvozvo kana kuzvinamata, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari ane godo, ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwevanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvemazana vanondida vachichengeta mitemo yangu. Saka nyaya yenyasha pakatadza munhu, chakaita kuti ararame iye anga atadza inyasha. Saka ngatisaudzana kuti nyasha ndedzeku-New Testament, isusu taapa dispensation yegrace, hatisisiri padispensation yelaw. Nyasha nemitemo zvinodyidzana. Sa Ezekiel, Jeremiah ari kuti kudini? Yes. Iyi ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri shure kwemazuva iwayo. Yes. Mirai, hanzi ndiri kuda kuita sungano itsva neIsraeri. Yekudini? Ndichaisa mirayiro yangu mukati mavo, ndichainyora pamwoyo yavo. Yes. Ini ndichava Mwari wavo, ivo vagova vanhu vangu. Right. Saka ku-Old Testament mitemo yakanga yakanyorwa pamahwendefa kana kuti pamatombo. Kana uchinoverenga Bhaibheri zvakanaka, kunonzi mitemo yakanyorwa pamatombo iyi ine 10 yakanyorwa pamatombo nechigumwe chaMwari. Saka Mwari ari kuti ndichapfuurira mberi, instead yekunyora pamatombo ndichanyora mitemo iyi kana kuti zvidiso zvangu pamwoyo yechinyi yevanhu. Teeresei zvakanaka. Pane chinhu chakakosha chatiri kufanira kudzidza pamusoro pemutemo waMwari. Muripo yechechi yaMwari? Muripo here hama dzangu? Pane chinhu chakakosha chatiri kufanira kudzidza pamutemo waMwari. Saka kwanzi ndichaunyora pamwoyo yavo. Kana ukaverenga 2 Corinthians anototi muri tsamba imimi dzakanyorwa pamwoyo nemweya mutsvene. Masvika chapter 3, 2 Corinthians chapter 3 verse 3. Yes. Makaonekwa kuti muri mwadi yaKristu yakagadzirwa nesu. Yes. Haina kunyorwa neingi asi nemweya waMwari mupenyu. Yes. Haina kunyorwa pamatombo. Saka zano raMwari ranga riri nderekuti harizi rekuti munhu averenge mitemo yaMwari, asi nderekuti munhu ave mutemo waMwari. Musi kundinzwa. Hondo yatiinayo vanhu vakawanda vanoklema kuti vanochengeta mutemo ndekuti tinochengeta mutemo nesimba redu. Hapana ari kuzvinzwa. Tinofungidzira kuti Mwari anotida nekuti tinochengeta mutemo.
Mwari anotida kuti tichengete mutemo. Hapana ruzinzo. Musunza ndutaura. Ngativerenge verse. Galatians chapter 2 verse 16. 2 verse 16. Mwari haatidi nekuti tinochengeta mutemo. Munhu haaruramiswi nemabasa emurayiro, asi nekutenda muna Kristu Jesu. Yava right. Munhu haaruramiswi nemabasa emurayiro, asi anoruramiswa nekutenda muna Kristu Jesu. Vhesi iri kuti here mutemo hauna basa. Saka kuti munzwisise pfungwa iyi. Zviri kutaurwa naPaul kuna vaGalatia ndezvekuti pamuri kuisa mutemo isai Jesu. Dai nyaya yakanga iri yekuti vanhu vanoponeswa nekuchengeta mutemo, Jesu angadai asina kufa pamuchinjikwa. Mwari angadai akangoti chengetai mutemo, agona kuchengeta yakakwana, aponeswa. Saka zvinoreva kuti shungu dzaMwari dzanga dzisiri dzekuti vanhu vachengete mitemo yaMwari. Shungu dzaMwari ndedzekuti Jesu auye muvanhu achengetere vanhu mitemo yaMwari. Nemhaka yei? Nekuti pari kunzi navaGalatia, the deeds of the law cannot the works of the law. VaGalatia ari kuti tine hondo yevanhu vakawanda vanoita zvinhu zvakanaka asi ivo vasina kunaka. Hapana zinzwa. Pane mutsauko we-right doing ne-right being. Ndonzukana vanhu vashoma. Mwari haadi kuti tiite zvakanaka. Mwari anoda kuti tive vakanaka. Saka kugamuchira Jesu Kristu kunotiita vanhu vakanaka, as opposed kuva vanhu vanoita zvinhu zvakanaka. Saka nauye mutemo waMwari, hatigoni kudhila nemutemo waMwari tisina Jesu. Tikadhila nemutemo waMwari tisina Jesu, tinova vaFarisi vanogona kuita zvinhu zvakanaka ivo vasina kunaka. Saka muchichengeta savadha, muchitora vakadzi vevanhu, doers of the law. Muchichengeta savadha, musingabhadhari vashandi, doers of the law. The right approach yemutemo waMwari haizi yekuuchengeta kuti Mwari afare. We are supposed to be right beings, not right doers. Ndosaka ari kuti kana iri nauye kunzi munhu ari kuita nekuti munhu anogona kuita zvinhu zvakanaka aine wrong intentions. But kana munhu akagamuchira Kristu Jesu haagoni kuita zvinhu zvakanaka aine wrong intentions. Hamusi kuzinzwa. Ndosaka muchiona kuti munozviona kunge vanhu vari nani nekuti hamubi vamwe vanoba. Approach iyoyo inoreva kuti muri kuchengeta mutemo nesimba renyu. Ndosaka muchida kuzokombewa kune vari kukundikana. Romans chapter 3. Ademangoti pa chapter 2 iyoyo. Galatians verse 21. 2 iyoyo verse 21. 2:21. Ndikutotaura mberi kwevanhu vanochengeta mutemo ndozviziva. But ndoda kukuudzai kuti approach yenyu yekuchengeta mutemo iri wrong. Hakuna munhu anogona kuchengeta mutemo.
Mutemo unochengetwa naJesu. Hakuna. Verse 21. Kana kururamiswa kuchibva kumurayiro. Hapana zvinzo. Dzoka futi. Handisi kuti nyasha dzaMwari hadzina basa. But ndoda kukuudzai kuti kana vanhu vachinzi vatsvene nekuti vachengeta mutemo, Jesu haana nidhi yekufa. Chengetai mutemo mururame. The ultimate goal haizi yekuchengeta mutemo, ndiye kugamuchira Jesu. Nangisa Jesu ana chitema, upenyu wangu wapiweni. Wechitema wake uchena. Zvikanzi handikonesi nyasha ini, but ndiri kukutsanangurirai kuti dai vanhu vairuramiswa nekuchengeta Sabata, Jesu angadai asina kufa. Ande pana vaRoma tinzoti basa remutemo nderei. Romans chapter 2. VaRoma chapter 3 verse 23. Ezvo. Hakuna nyama ingaruramiswa pamberi paMwari nemabasa emurayiro. Mirai mbichana. Munoziva here kuti kana muchizodzidza Bible sei paMount of Transfiguration pakaonekwa ndiani akauya? Moses. Nani? Halo? Pakauya ani? Moses. Nani? Elijah aimiririra vanhu vachaenda kudenga vasina kufa, nekuti Elijah haana kuona rufu. Moses aimirira vanhu vachaenda kudenga vadini? Vafa vakamutswa, nekuti Moses akamutswa. Tereresai. Chakaita kuti Moses naElijah vauye kuzokurudzira Jesu ndechekuti without the death of Jesus Christ, kururama kwaMoses naElijah, tiketi raMoses naElijah rekuenda kudenga rakanga riine pay forward. Pay forward yacho rwanga ruri rufu rwaJesu pamuchinjikwa. Dai Jesu asina kufa pamuchinjikwa, Elijah, Enoki naMoses vaiburuka. Iri kunzikwa here isangano? Ndiri kuda kuti iwewe neni nhasi kana tichiaprocha mutemo waMwari tikumbire Jesu atibatsire. Saka chiuyai paverse 20 manje. Chiverengai. Yes. Hakuna nyama icharuramiswa pamberi pake ichinzi yagona kuchengeta mutemo saka yarurama. Hakuna. Saka basa remurayiro kuzivisa zvivi. Yes. Kururama kwaMwari kunoratidzwa outside the law, kunze kwemurayiro. Asi kuchipupurirwa nemurayiro nevaprofita. Ndiko kururama kwaMwari kunouya nekuti isusu mazvinzo here chechi. Hapana, munonza zvinawo nevhesi. Hanzi imimi muri kuda kupuwa, muri kutarisirwa kuti muve nekururama kwaMwari kunopupurirwa nemutemo. Zvikanzi kunouya kwamuri imimi nekutenda kuna Jesu Kristu. Vese vanotenda kuna Jesu Kristu, Jesu anouya mauri nekururama kwaMwari
kunopupurirwa nemirayiro. When we preach that people should accept Christ, this is not a small message. Yakuti vanhu ngavagamuchire Jesu. Vhesi iri kuti kune kururama kwaMwari, ende kururama kwaMwari uku, Mwari haana kururama kuti anzi haatyori mutemo, but Mwari akarurama, mitemo ikaiswa apa inomupupurira kuti akadini, akanaka. Saka kururama ikoko kwaMwari ndo kunofanira kuuya muupenyu hwedu, kuchiunzwa nekutenda kwedu, kutenda muna Jesu Kristu. Sa vhesi yati rimwe basa remurayiro kutiratidza zvivi. Saka murayiro wakadaro hauna kukwana. Hello, murayiro imira nokuratidza kuti une mabori, asi mira harina dhishi remvura. Halo, mira nokuratidza kuti ndaunogeza kumeso. Saka kana taakunogeza kumeso manje, taakuchiinda kuna Jesu Kristu. Tikaenda kuna Jesu Kristu, anotipa kururama kwaMwari. Tikauya pamira, mira rinotipupurira kuti takarurama. Ndo dzinonzi nyasha. Saka hakuna munhu acharurama nekuda kwaKristu Jesu anovhaira. Handisi kudzikwa panapa. Hakuna munhu. Hey. Manyai pana chapter 4 ya John. Jesu achitaura nemukadzi wepatsime, nemukadzi weSamaria. Ndoda manye pavhesi yaanoti dai waiziva kuti uyo anoti kwauri ndipo ndinwe, ungadai waimupa iye akakupa mvura nhenyu. Ivhesi ani? Yes. Dai waiziva chipo chaMwari kuti ndiani unoti kwauri ndipo iwe ndinwe, iwe ndio ungadai wamukumbira. Yes. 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 Hamuna chamungacherera nacho. Tsime iri rakadzika. Munaiwana papi. Yes. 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 Ndopandiri kuda. Mumwe nemumwe unonwa mvura izhi. Zvaari kureva Jesu ndezvekuti umwe neumwe achazvibatsira achimwa mvura izhi achazova nenyota futi. Pasasi? Nekuti? Rino? Richiinda? Good. Manzwa here kuti mvura iyi imwe chete. Alo? Muri pechechi? Jesu haana kuti nini ndine yangu mvura. Jesu ataura pamusoro pemvura imwe chete. Asi ari kuti mvura imwe chete ukatora iwe ukamwa uchava nenyota futi. Asi ndikatora ini ndikakupa, hamusi kuzvinzwa. Jesu ari kutaura pamusoro pemutemo umwe chete iwoyo. Iwewe ukazvipira kuti ndoda kuuchengeta, gore rino ndinofanira kupera ndisina kumboba, zvichibva musimba rako uchazobako. Asi achanzi naJesu, achakumbira Jesu kuti ndipeiwo mvura ndirege kuba, haazovi nenyota zvachose. Bhaibheri riri kuti achachengeta mutemo nesimba rake, acharamba achidonha pauri. Asi achakumbira Jesu kuti amupe simba rekuchengeta mutemo, haazovi nenyota. Ndiri kutaura mberi kwevanhu vane nyota, nekuti vakamwa vega mvura. Hanzi haazovi nenyota nekuti zviri kuita hanzi mvura yaachanwa yandichamupa inini ichagara mukati make igoita sechitubu chinenge chichitutuma chichienda
kwese kune nyota chinenge mvura yava mukati. The best way of keeping the law is keeping Christ, the lawmaker. Kuchengeta mtemo kwakakwana, kwakaperera, kugamuchira Jesu. Chapter 3, Galatians, verse 24. Munondimirira pana Roma chapter 7. Galatians chapter 3, verse 24. Yes. Murairo wakanga ari muperekedzi wedu kutiendesa kuna Kristu. Hapana ari kuzvinzwa hapa. Masinzo here hanzi na Paulo kuna Galatia. Murairo wakanga uri muperekedzi wani wedu. Saka waitiperekedza papi? Ukanotarisa pamutemo. Uchanonzwa pakanzi usaba. Alo? Asiwo uchidini? Uchiba. Saka murairo waibva wazokuudza kuti kune ane simba rekuti vanhu vasaba. Basa remurairo kuratidza vanhu zvimiro zvavo. Handisi kunzikwa. Basa remutemo waMwari kuratidza vanhu zvimiro zvavo. Saka Jesu akasvika vanhu vachichengeta mutemo uyu zviri technical. Ndobva angotiregedza ndidzikise gejo racho mbichana pana chapter 5 yaMateo. Akati, imi makanzwa zvichinzi usaita upombwe. Hamupo chechi yaMwari. Asi ndinoti kwamuri atarisa mukadzi neziso rekuchiva. Hapana ari kundinzwa. Ndozviri kunzi naVaGalatia mutemo wakanga ari muperekedzi wani wedu. Nekuti mutemo waitidzidzisa nekutiratidza kuti hatina simba. Yapera verse 24 anditi. Romans chapter 7 verse 14. Ngatisvike potese? Yes. All right. The law is spiritual. Mirai. Zvanzi tinoziva kuti murairo ndewei. Asi inini ndiri wechii? Ndakatengeswa pasi pezvivi. Zvandinoita ini handizvizivi. Zvandinoita hazvisiri zvandinoda. Mirai ndingotsanangura zvikurehwa nevhesi. Vhesi iri kuti mukasangana nevasikana veusiku vaya mukamukecha. Halo? Usiku zvaitika izvi. Mangwana kwakachena ukamuti mhoro pfambi. Anofanewa, anofira pauri. Zvandinoita handizvidi. Tostaura nevhesi. Ndini ndiri kutozviita. Asi handidini. Ndototaura newe. Zvandinoita ini handizvi. Saka Satani akasiya vanhu vachispecialize pamitemo. Saka uyo anovhunduka kana akanzwa kuti uyo atora mukadzi weumwe. Wonzwa munhu achiti asini ndiri nani. Ari kuti ini ndinoitawo zvimwe zvisiri zvevakadzi. Ndiri kunzika chechi yaMwari. Ndopatiri apa tese. Ipapa. Handisaka zvandinoita ini handizvidi. Zvandinoda kuita zvacho handikwanisi kuzviita. Pasasi? Kana ndichiita zvandisingadi, ndinobvuma kuti mutemo wakanaka. Mirai mbichana. Sei ndichibvuma kuti mutemo wakanaka? Nekuti ndikauchengeta unondipa zita rakanaka.
Mandinzoisangana. Embombirai kuti anhu mutemo wakapera. Siyanai nenyaya iyoyo haisi right. Hazvitauri nevanhu kwavo zvangu kuti mutemo hauchashandi. Because kana tikabvunza kuti mutemo hauchashandi, tiri kuti mobirwa here imimi? Kana mukabirwa nyararaika muchiti hakusisina chinyi mutemo. Mutemo unoshanda as long as munhu ari mupenyu anochengetwa nemutemo. Kukundikana kwenyu pamitemo hakuiti kuti titenderane kuti mutemo haichashandi. Kana ukatadza metsi hazvirevi kuti hadzina basa nekuti wadzitadza. Ane dambudziko ndiwe, not the subject. Aiwa, mutemo haisisina basa. Mutemo ndo unoti vana ngavakudze vabereki. Imi muri kutenderana nevafundisi venyu kuti mitemo haisisina basa. Morohwa here nevana? Handiri kuvhunza. Kana muchiti mutemo haisisina basa, for your own information, mutemo unochengeta munhu, munhu hagonochengeta mutemo. Kana zvichinzi usaba, ari kuchengetwa ndiani? Aizvi. Kana ukanzi usanamata chifananidzo, uri kunzi kurovana nemhepo, ndiwo uri kuchengetwa. Ndiri kunzi kwenini? Kana zvikanzi musaita upombwe, ari kuchengetedzwa ndiani? Ndiwe. Saka rimwe basa remutemo kuchengeta vanhu. Saka zvanzi ndinotenderana nazvo kuti kukundikana kwangu hakusi kundisiya ndine conclusion yekuti mutemo hauiti. Ndinotenderana nekuti mutemo wakadini? Wakanaka, wakarurama. Verengai pazasi munhu wacho. Saka izvi zvandiri kukundikana izvi ndichirwisana nemutemo, ndazonzwisisa nekuti pekutanga panzi mutemo ndewe mweya. Saka ndanzwisisa kuti hondo yangu nemutemo ingari yekuti handisirini ndinozviita. Hondo nemutemo ndeye zvivi zviri muropa rangu, zviri mandiri. Hamusi kundinzwa imi. Hamuna munzwa munhu achishaya kuti ameno changa chandibata. Ari kuti kana ndisina kubatwa neichocho nditoriwo munhu kwaye mufunge. Zvivi zvinogara mandiri ndo zvinorwisana nechii? Nemutemo. Zvaari kutaura ndezvekuti dai chivi chisina kupinda, pangadai pasina hondo nemutemo. Mutemo haupedzi zvivi, mutemo unongozivisa zvivi. Verengai pazasi. Kuda kurimo mandiri, kuita zvakanaka hakuko. Zvakanaka zvandinoda handizviiti. Musaona nzai vana vaMwari, hakuna vanhu vasingadi mazita akanaka, mazita nemukurumbira. Halo? Akakundikana hake kuita doctor, but mukaona paanoshandira anonzi achinzi shoe doctor. Ndini doctor anorapa bhutsu. Zvakanaka, munhu wese anozvidini? Muri kundinzwa here vana vaMwari? Mukaenda muMbare umo munoona zvingoro zvakanyorwa pilot, zvakanyorwa manumber plate emota, shungu dzezvakanaka dziri mumwoyo yevanhu vapi? Vese. Kaenda pamastatus evanhu, pamaprofile evanhu epamafacebook, anenge akazviti managing director, executive assistant. Zvakanaka, tinozvidini? Kukundikana yedu ndoziva naPauro. Kukundikana zvako, asi zvakanaka ndinozvidiniwo. Andei pazasi. Kana ndichiita zvandisingadi, yes. Yes. Ndinofarira murayiro waMwari. Munhu wangu wemukati anoshuvira kuchengeta mutemo. Chechi, tererai munzo. Ndosaka vanhu vachizoregreta.
kana abatirwa message anodemba. Munhu wake wemukati anomuudza kuti shamwarika dei pasina nyaya idzi ungadei uri munhu kwaye. Ndotaura nevhesi. Vanhu vese vari pano munhu wavo wemukati nekure kure anoshuvirawo kuva neupenyu husina mhosva. Sada kuti muone kuti Pauro ari kutsanangura the great controversy. Hondo pakati pechitema naMwari. Ground racho riri munhu. Andeipa zasi? Tunasvika pa 25. Mitemo yangu ine imwe mirayiro. Unorwa nemurayiro uri kudiwa nemoyo wangu. Unonditapira kumurayiro wezvivi uri pamutezo yangu. Mamunzwa here akunyasotsanangura. Ndiri munhu ari pakutambudzika. Saka ngaindikutsanangurire kana muchizviti munogona kuchengeta mitemo ka. Ndosaka musina need yaJesu. Ndosaka gospel renyu risingaisi emphasis kuna Jesu. Ndosaka chiKristu chenyu chichisiririsa. Ndosaka muchimarana. Because kwamunoti muri right uku, muri right ka, makaisa effort hamuna kuitirwa naJesu. Bangisa Jesu hana chitema upenyu wake iwo wapiweni upenyu wangu unane chitema iwo wafukwane Kitwane upenyu wake ndozo zivahu upenyu wese upenyu wangu wechitema ona wafukwane tema shatama shakatuka wewa yaulocha okufukizwa nemwijeso upenyu wake ndozo zivahu upenyu wese upenyu wangu wechitema iwo wafukwanewa mukati meupenyu pane nguva idzo zvinhu zvinorema, pane nguva izvo zvinhu zvinooma, pane nguva apo hama dzinokusiya, shamwari dzichikusema. Asi muimbi wekwedu anoti iye, nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake hwapiwa ini, wangu wechitema wakundwa newake uchena. Mwari ngaakudzwe naIshe wedu Jesu Kristu, anotifukidza nekururama kwake, anotipa nguvo yemutambo, anotipa kutanga patsva. Hazvina mhosva vanhu vaMwari,
kuti rufu rungauya hazvina mhosva, kuti chitema chingaridza muridzo mukati meupenyu hwako hazvina mhosva, kuti zvingatsvuka sei. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake chete ndihwo hunopembedzwa pamberi pedenga. Tinosununguka chete kana taenda kwaari. Kana isu tikaenda kuna Jesu, anotitora sezvisikwa zvitsva. Kana munhu wava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvazuro zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Vanhu vaMwari, panguva ino zvakanaka kubata mupenderonguo yaJesu, zvakanaka kuwana rufaro rwake, zvakanaka kuwana pembedzo yake, zvakanaka kuswedera padhuze nemuponesi. Rufaro rwedu runozadziswa kana taenda pana Jesu, mupi weupenyu hwedu. Kumwe kwese ijecha rinonyudza, tinosunungurwa chete kana taenda pamakumbo aJesu. Ishe werugare atibatsire tiise maziso edu kwaari Kristu, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda panguva ino nemuimba ari kutibatsira. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwangu hwapiwe ini, hwedu hwechitema hwakundwa nehwake kururama. Batsira iwo Mwari, nzendo dzatakafamba muupenyu, dzimwe dzacho dzinorwadza, dzimwe dzacho dzine maronda namavanga asingaperi, asi hakuna angatibatsira. Pamwe pacho shamwari dzakatisiya mudima guru kwazvo, hama dzikasimudza maoko nokusarema, asi Jesu hamuna wamunosema. Tinokumbirawo Mwari wedu, ruvheneko rwenyu rusvikire mukati memwoyo yedu nehana dzedu, tinzwe tichifara kuuya kuna Jesu. Tikumurei zvakaipa zvose, tikumurei zvisingakufadzii. Mutipfekedzewo nguo yomutambo, tigoimba rwiyo, tigofara, tigozivisa vamwe kuti upenyu huri muna Kristu Jesu, kusunungurwa kuri muna Kristu Jesu, rufaro ruri muna Kristu Jesu, tariro yamangwana iri muna Kristu Jesu. Tatenda Mwari kuti muchatibatsira pazvose kuramba takatarisa kwamuri, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen. Wafu kwa me,